ndiri kuda kungotaura nyaya yaprofeti Makandrozi vari kuzvikombeya naMwari. Pane vanhu 4 vakazvikombeya naMwari vakanyura mubhaibheri. Bhaibheri rinoti number 1, King Nebuchadnezzar pakazvikombeya naMwari akanyura. Hakuna munhu anozvikombeya naMwari. Faro ndiye wechi2 akanyura. Nimrod ndiye wechi3 akanyura. Satani ndiye wechi4 akanyura. Saka ndauya semuyuti kuna baba wedu muchiprofita kuti baba Makandiwa ndo baba wedu. Ati wamakandiwaka havana kutadza, vakangoresva rurimi rwavangoti mbicha, kuti vangoritswatanudza, vongoreconcila, vongobatsira kastatement kekuti pajekezwe, because ivo sababa vanotadza.